Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji iri yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri murume ane makore 48 years ekuberekwa. Ndinogara kuGlenview. Ndine mukadzi nevana 3, one wacho chirema akaremara. Nyaya yangu yakamira yakadai: takapfuurirana nemukadzi wangu kunoromba nemwana wedu apo payainge ichiri nhumbu, yainge ichitori nhumbu mukoma nashi ndakarorana nemukadzi wangu, zvinhu zvainge zvakaoma pamba pedu, ndipo painowa nhamo, tainge tisina kana plan. Saka zvakazoitika mukoma nashi pakazotanga kutekeshera nyaya yekupinza mabhero muZimbabwe. Ndisu vevamwe takatanga nezvemabhero, inini nemukadzi wangu tichienda kunotengesa kwamurehwa kupfungwe kumakorokoza. Mukoma takaita mari zvekurevesa nekutengesa mabhero. Saka mukadzi wangu akabva azowana friend yake ikoko kwamurehwa, nekuti tainge tava neshop ikoko. Saka mukadzi wangu akatanga kuita zvekuenda kun'anga kunobatsiridzwa nefriend yake yaainge achitamba nayo kupfungwe. Saka zvakazoitika ndezvekuti mukadzi wangu akatanga kuuya netumushonga pamba achindipa, ndichishandisa zveshuwa. Mukoma nashi bhizinesi rakatanga kufamba zvisingaite, zvekuti ndakatanga kuita mari mukoma. Ndakazopedzisira ndaenda kun'anga tiri 2 nemukadzi wangu. Saka tasvika pamba pasekuru ava havana kundiudza kuti vaida kundirombesa, vakanditi ivo vaida kundibvisa mhepo dzainge dziri pandiri dzandainge ndichisundidzirwa nehama dzangu kuti ndisanyatsokuita mari. Munongozivawo kuti kana uri mubhizinesi haugutsikane nemari yaunenge uchiwana, unenge uchitoda kuti macustomers aite ako ose. Saka sekuru vakabva vanditi kuti vaite basa iri vainge vachida mombe 2. Saka semunhu ainge asina mari yakakwana, ndakabva ndabvisa mombe 1. Sekuru ava mukoma nashi vakabva vanditi vaida kuzoenda neni kuMozambique, ndiko kwainge kuine shrine yavanoita mago back to sender. Saka takazorongana zuva inini nemukadzi wangu nasekuru rekuti tinge tichienda kuMozambique, kuTete ndiko kwaiva kumusha kwasekuru ava. Takapinda munzira takaenda kumusha kwasekuru. Patakasvika pabus stop rekuenda kumba kwasekuru, patakaburuka takasvika takamirirwa neimbwa dzavo 12 dzakatanga kuvajambira kuratidza kuti dzainge dzatoona atenzi vadzo. Chakandinetsa mukoma ndechekuti imbwa idzi dzakabva dzazotanga kutaura. Mukoma, zvinhu zvandiri kutaura zvinoita sekunge zvinhu zvemumufi, zvinhu zvemufirimu, but ndo zvakaitika ipapo. Imbwa idzi dzakataura navo, asi chirudzi icho chavainge vachishandisa pavainge vachitaura nadzo imbwa dzedziya hatina kana kumbokwanisa kuchinzwisisa. Takasvika pamba pavo vakabva vanditi pano hatisi kuisa hope, tiri kufanira kuti tinge tichikwira kuenda kugomo. Saka kugomo uku ndokwavanoitira matare, kwainge kuine shrine yasekuru. Takapfuurira nerwendo apa ndainge ndaneta sei mukoma nashi, asi sekuru vakabva vati nguva hatina. Takafamba tikakwira gomo, handizivi hangu zita regomo racho ratakakwira. Tava mugomo takapinda mune rimwe bako, asi rainge risina kukura zvaro bako racho iroro. Ndo mainge muine guva. Pamusoro peguva apa painge paine machira ainge aripo, asi machira awa ainge ari emudzimu, nehari yainge iripo nechekumusoro kweguva yainge iri hombe. Mukoma nashi nzvimbo yacho yainge ichitotyisa, asi mukadzi wangu aitoratidza kuti munhu ainge akatoshinga, ainge achitondisimbisa. Saka zvakazoitika mukoma nashi ndezvekuti inini ndini ndakatanga kunzi ndinge ndichienda pamusoro peguva. Kana ndichinge ndaenda pamusoro peguva, ndakabva ndanzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichibvisa hembe dzangu dzose, ndobva ndazoita dzekutsika, ndogeza ndisina kupfeka, ndichishandisa mvura yainge iri mugate. Gate racho iroro rainge riri pamusoro peguva. Sekuru vakabva vabuda mubako. Ndakamboda kuramba kuenda pamusoro peguva, asi mukadzi wangu akatanga kundisimbisa. Ndakazoita zvainge zvataurwa nasekuru. Pandakapedza, mukadzi wangu akabva aendawo pamusoro peguva. 2 minutes ainge apedza. Tapedza kudaro takapfeka dzimwe hembe dzatainge takapfeka,
takabva tasiya dziripo pamusoro peguva. Sekuru vakabva vanditi wese achada kukurwisai anotevera hembe dzenyu dzamasiya mugomo. Fast forward mukoma, mushure mekunge tabva kwasekuru, bhizinesi rakazoti rakura. Ndainge ndava gold buyer pamwe chete nekusponsa makomba egoridhe. Ndakabva ndatenga imba yekugara kuHarare muBorodale. Saka zvakazoitika ndezvekuti munin'ina wangu last born mumba medu akazouya manje achibva kuSouth Africa nekuti ainge anzwa kuti ndainge ndava nemari. Saka akauya kumba kwangu, ainge aine mukadzi wake, vakaita 1 month tiinavo. Saka pavainge vava kuda kudzokera, kamwana kemunin'ina wangu kakabva kazowira muswimming pool. Kakati kawira muswimming pool kudaro ndokubva kazofira imomo. Mukomana handina kuziva kuti ndainge ndatochekeresa. Takaviga mwana, asi mukadzi wemunin'ina wangu uyo anobva kubhinga akabva ati wangu mwana haangaenderi mahara, wangu anomuka chete. Saka zvakazoitika mukomana ndezvekuti mwana wemunin'ina wangu ainge ava kuonekwa nevamwe vana ari paswimming pool. Kuti tinge tichizosvika pakuzviziva kuti ndo zvainge zvava kuitika, pane umwe musi apo pandakanzwa ndava kufonerwa nemudzimai wangu zvichinzi painge paine umwe mwana wepanext door ainge achiuya achizotambawo nevana vedu. Mwana uyo hanzi akati tarirai muone muswimming pool mune mwana arimo. Ndokubva atanga kumhanya, dai anga asiri garden boy akazomhanya akabva azonomudzivisa kuti ange achinojambira muswimming pool. Mwana uyu wevanhu angadai akafira zvikaremo muswimming pool because ainge achida kutojambira kudeep end achiti mumvura pasi pemvura mune mwana arimo. Saka ndikuda kuti ndinge ndichijambiramo mumvura, then when I dive ndobva ndamurescue because anenge ava kuda kutofa. So that is what happened. Ndikabva ndafonerwa, ndakati ndafonerwa kudaro ndokubva ndadzoka kumba. Mukomana sekuru vaya ndainge ndichizama kuvafonera but mafoni numbers avo vainge vasingabate. Usiku hwacho hatina kurara mukoma. Hii zvinhu zvainge zvichiitika taiti tikadongorera kuswimming pool taita kuona moto uchibvira uri pamusoro pemvura. Moto uyu waiti ukabvira kudaro then waibva wati piu mudenga uchiita sekunge firecracker, then waiti kana wava mudenga kudaro waibva wachizoputika wobva wazomwararira nedenga rose kuita kunge mafireworks. Then moto uya waibva wazoita kamoto kadiki diki zvekuti kanenge kachingovaima then kamoto kaya kakabva kazotanga kudonha. Kakati kachidonha kudaro ndokubva kanodonhera zvekare muswimming pool, ndokubva zvazoti zii. Saka mukomana zvose izvi zvainge zvichiitika zvainge zvava zvinhu zvokuti zvainge zvava kutivhundutsa, nekuti kunyange masikati mudzimai wangu ndiye ainge achimuona, ndiye aiona chipoko icho chemwana uyo watainge takachekeresa. Ndakabva ndaona kuti ainge atova ma1. Pandakaona kuti ainge ava ma1 ndipo pandakabva ndamhanya kwasekuru. Mukomana zveshuwa n'anga dzichaita denga rekugugula. Sekuru vakabva vanditi munhu ari kumutsa mwana wemunin'ina wako akafira pamba penyu ane mushonga wakaipa. Saka imimi zvomoita ndezvekuti kuitira kuti chipoko ichi chemwana chisazongoramba chikungokunetsai, motosacrifice mwana wenyu ari mudumbu. By that time mudzimai wangu ainge ava nepamuviri. Saka sacrifice yacho yainge iri yekuti tinge tichizvara mwana uyu watainge tichazozvara aifanira kuti ange achizova akaremara asina kana chaanokwanisa kuita. Kana tichinge tava nemwana chirema, ndiye anenge ava kupota achitamba nechipoko chemwana wemunin'ina wangu. Ndiyo chete yainge iri nzira yekuti ndinge ndichisunungurwa painge pasina option. Saka ndakabvuma zvose zvandainge ndaudzwa. Saka pa 3 years dzadarika zvakamboita senormal, but iye zvino zvichipoko chazomuka hora. Ndatambura mukomanashi, mwana uyu ava kundidzinga pamba pangu, pamba hapasi kugarika. Ndakazama kuisa maintenance pa 2 months, ndainge ndaisa maintenance anokwana iwo kuita 3. Mwana uyu anogara achingoonekwa mukoma. Mari ndinayo but dambudziko riripo nderekuti ndava kutevererwa nechipoko. Handirare mukomanashe, inini nemukadzi wangu tinorara takagara. Mwana wedu chirema haarari achiita noise, apa haatauri kana kunzwa. Vedare ndiri kutsvakawo help. Nyaya yangu ihombe, ndangodamburawo kuti munge muchizokwanisa kuinzwisisa nyaya yangu, nekuti nyaya yangu inoti remei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo.
please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hei, pakaipa hanzi n'anga dzichaita denga rekugugula. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Hei, pose apo pamunoverenga nyaya dzema step mothers vanenge vachiitira vana hutsinye, ndinobva ndaita imwe trauma, deep trauma, because iniwo mukoma ndakashayikirwa nemudzimai wangu. Mudzimai wangu akafa panguva yecorona. Saka vana vangu avo vana vedu avo vaakatisira, vana ava vachiri vadiki mukoma. Ndakabva ndazosanganawo nemukadzi wandakasangana naye pamasocial media, ndokubva tawirirana. Iye zvake ane moyo wakanaka, but what has been giving me trauma, it is because what one of my child told me. Saka nyaya iyi takazoigadzirisa, then uyu musikana mukuru akabva ati ndainge ndichinyepa. So now I am so scared kuti mwana zveshuwa ainge achinyepa here. Iye anogara kuZim, inini ndichishanda kuno kuSouth Africa. Pamwe pandainge ndichitaura nemwana, mwana ndakabva ndamuti, naiweko zvandanzwa kuti hausi kunzwa zvakanaka, hanzi hausi kuenda kuchikoro, ko chii chiri kuitika? Mwana akabva azoti kwandiri, mama vakaita kuti ndinge ndichibata poto inopisa. Ndakabva ndati, iwe uri kuti mama vakakubatisa poto inopisa? Akabva ati eye, but soon after that akabva ati ndiri kunyepa zvangu ini dedi. So zvakabva zvazondibata, ndikabva ndazoti apo pandakazoenda kumusha ndakabva ndazodanawo vehukama mushure mekunge ndavaudza pandainge ndichiri kuno kuSouth Africa, ndokubva ndati ndainge ndichida kuti tinge tichigara dare. So takabva tazogara dare paya, but mwana kutomubvunza mwana ainge achingoti ndaingonyepa paya, ndainge ndichinyepa nekuda kwekuti ndainge ndichifunga mama. Iye anoti ainge anyanyisa kufunga amai vake, ndokusaka akasarudza kuti ange achisvika pakunyepera step mother vake. So ndiyo nyaya iripo mukoma. Ndiri kukumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira uye vachindipawo mazano kuti uyu mukadzi wangu ari kuZim ndingamutrepa nenzira dzipi so that ndige ndichizomubatawo red handed. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma nashi inini ndinoitawo zvekutengesa muviri wangu. So kunotengesa muviri kwandinoita, iniwo ndakabva ndazoendawo kune vamwe avo vakandibatsira. Saka vakabva vazosimbisa shavi iro rainge richinzi ndo shavi rainge riri pandiri. Mushure mekunge shavi riya rasimbisiwa, mukoma ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizotora umwe mushonga uyo wandakapiwa. Saka mushonga uyu unogara mune kamwe kabhodhoro aka. Ndinoti kana ndiine client yandinenge ndiinayo paya pandinenge ndichiziva kuti nhasi kune munhu ari kuuya kuzondibhuka all night long, ndinobva ndazosimudza mattress yangu. Mushure mekunge ndasimudza mattress, ndinobva ndazoisa kabhodhoro kaya pasi pemattress. So mukoma, izvi ndinozviitirei? Ndinozviitira kuti munhu uya wandinenge ndichidanana naye apo paanozoenda kumba asazonowirirana nemukadzi wake, mumba mavo munge muchizoshayika peace at all the time. Kana kuri kunzi mumba mavo munenge muchishayika peace, zvinozoitika ndezvekuti iye anozoti paya paanenge ari stressed obva azondifunga, ndobva ndakuti dia uya zvako ndinge ndichikupodza marwadzo ako, even though zvinenge zvisiri zverudo, zvinenge zvingori zvemari mukati. But most of the men, they prefer to be with a woman knowing kuti they are going to pay her simply because ivo vanenge vachingoda kungopiwa rudo, kunyangwe munhu achiziva kuti rudo rwefake. Saka ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinoda kureurura mukoma nashi kuti ndine imwe friend yangu iyo yandiinayo, saka we are going to the same college. Akabva azotumidzirwa laptop naamai vake variko kuSouth Africa. Musikana uyu mukoma nashi ndakabva ndazotaura nevamwe vakomana mutauni, vakomana vaiva vanoita zvokuba mafoni vachitengesa. I stopped one of the guy, ndikabva ndati ndeipi, ndozviziva kuti uri mbavha. Akatoshamisika,
akabva ati alright, zvawaziva kuti ndiri mbavha saka wanga wati kudii. Ndikabva ndamuudza kuti ndine friend yangu uyo ainge atumidzirwa laptop iyi yainge iri yeConnex, kainge kakanaka so kari kesilver kaportable one. Ndikabva ndati iwewe nyaya iripo ndeyekuti ndoda kuti tinge tichiwirirana, ndoda kuti unge uchizonobira friend yangu, kana wamubira then iwewo obva wazonditengesera laptop iyi at a cheap price. Saka tainge takawirirana kuti at least ndinongomupawo 20 US ndisingatozive kutoti munhu uyu iyewo in the future he was going to rob me. So ndakabva ndazomuudza movement dzedu dzose, then iye akabva azouya kugeto kwatinogara. Ndokubva vatoba laptop iyaiya. So friend yangu yakazondifonera chichema chiti laptop yangu yabiwa. Ndikatochema naye iye asingatozivi kutoti ndini ndainge ndatokonzeresa kuti laptop yaya inge ichizobiwa. Ndakazotanga kunetsana naye mufesi uyu. Chakandirwadza ndechekuti akazosvika pakunondibloka. Saka ndikuda kuziva kuti kana kuri kunzi ndikaenda kunomumhangarira kumapurisa munhu uyu kuti ndiye akabira friend yangu laptop, iniwo ndinozosungwa here? Because ndanga ndichida kumukaurisawo, kumurwadzisawo, ndoenda ndonomusungisa. Saka ndikudawo kuti vedare renyu vanoziva nezvemitemo kuti neizvi zvakaitika, kana ndikaenda kumapurisa ndinonosarako here? Kana ndasvika kumapurisa, what exactly am I supposed to say so that ndisazosungwa? Ndibatsirewo mukoma Nashe, ndichange ndichizotevererawo mucomment section.